Mangwana rigaindi kukwazise imose nazi ndifunga kangani mkoma knowledge naiga. This is DJ Tofa mangisi mkoma noipa gogwe akunza ichirongwa chakanaka nai Nox Media TV present Sunday Sermon 5 February 2023 titled The Grand Panorama of the Ages Heaven Millennium TV. Yes, our Karima Nai. Presenter Pastor Moyo. Time 500 hours. Stay tuned. This is the power of the city. Tinovimba kuti matibata zvakanaka naiga musasaririre. Pane chimudhaba, pane zvirukurira, pane zvirikuitika. Ukasarira watosara mugore ra 2023. Tokubatai posara zvakanaka. Baba. Kwazuwai vana vamwari, kwazuwai vana vekutenda, tiri kuenderera mberi nechirongwa chakanaka, inguva yakanaka, inguva yakakosha yatiri mukati mayo, nguva yekudzidza kubva mukati meshoko raMwari. Regai nditaure nditi hakuna munhu anogona kurarama asina zvaanotenda kwazviri. Mupasi rino tine zvitendero zvakasiyana siyana, zvitendero zvinoti Christianity, zvitendero zvinoti izvo Hinduism, zvitendero zvinoti Islam, zvitendero zvinoti Buddhism, nezvimwe zvakasiyana siyana. Zvitendero zvaningada kuti nditi nini vanhu kana kuti vararami vari pane rino pasi vanotenda zvavanotenda kwazviri, vanonzwisisa zvavari kurarama mukati mazvo zviri maringe nekunzwisisa kwavo. So umwe neumwe paanenge ane chaanototenda kwachiri. Tine vamwe vekuti vanoita zvamashavi, vanoita mabira, vanoridza ngoma dzavo, vanobika doro ravo, vanotenda kuzvinhu izvozvo kuti zvinoita zvinobatsira mukati meupenyu hwavo. Saka uchaona kuti kwese ikokoko imhando dzekutenda dzinowanikwa mukati mevararami pasi pezuva, mukati mevana vavanhu. Asi ndoda kudayira kuti pasi rino ipasi rine upenyu hunobva kuna Mwari Baba, pasi rine upenyu hunobva kuna Jesu Kristu, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, Mwari Baba, vari Baba vedu tose, musiki wedenga nepasi. Ningati pautatu hwavo vakadai so vari 3 ndo vanodetermina yatingati isusu the Council of Peace, kana kuti rangano yerugare rwako iwe neni, rangano yerugare rwemunhu ari kutenda kwavari neasingatendi kwavari. Vanodetermina kuti munhu iyeye ave munhu ane mukana wokugona kuponeseka kana atenda muzvokwadi ya Jesu Kristu. Saka last time takatsanangura nyaya yatakabata mareasons atingada kutenda kuti iwewe ndo awakapindira muna 2023. Zvanoda kudayira kuti pari zvinezvi pane zvatakatsanangura vanhu vakatotanga kuimplementa. Umwe neumwe anoziva paakatsika, umwe neumwe anoziva mararamiro ake, kwaari kubva nekwaari kuenda. Saka mukati mekunzwisisa kuti gore ra 2023 what is your purpose, toda kutenda kuti kune vamwe vakadotanga kuita implementation nemhaka yekuti zvakanaka kuti Mwari anofanira kutsvagwa anamatiwe mukati menguva dzerugare. Nguva yakanaka kudai, nguva yekuti hauna hondo inokunetsa, hauna pfuti iri kuridzwa pamusha paunogara, hakuna vari kunetsa, ugere murunyararo zvokuti kana pamba paita hondo pamwe inenge yakonzerwa newe. Zvakanaka kuti utsvage Mwari panguva dzerugare, panguva dzerunyararo dzakaita sedzinoidzi, nekuti minamato yauri kunamata nhasi ndio ichakuchengeta panguva yecrisis, nguva iri kuuya. Mukati mezuva ranhasi toda kutarisa nyaya iyi yakatinakira tose.
yanoda kutenda kuti umwe neumwe anoita zvakanaka kana akaiteerera. Hakuna munhu anofanirwa kurarama pane rino pasi asingazivi nyaya iyi. Nyaya iyoyo yakakosha kuti unofanira kuiziva. Kana waiziva ichakubatsira kumeka madecisions ari right mukati muupenyu. Zano reruponeso regai nditsanangure nditi rine mastages anokwana 7. Zano reruponeso 7 mukati mebhaibheri inhamba inorepresenta completeness. Uchaona kuti Mwari akazorora nezuva rechinomwe. Wotarisa woona kuti ko Joshua akatenderera masvingo eJericho 7 times. Obva ipapo uchaona kuti Jesu Kristu ari pamuchinjikwa akataura 7 statements that must tell you something about the mystery of number 7. Nyaya iyi tichaitsanangura rimwe zuva. Isemoni yakazvimirira yoga iyoyo. Saka zano reruponeso rine mastages anokwana 7 atoda kuti tingopinda zvishomanana mukati mawo. Tozopinda pamusoro wenyaya unotiwo the grand panorama of the ages yatingati isusu pekupedzisira pekurarama kwevanhu verino pasi. Panorama inofanira kuita nguva yekuti iwewe kana nguva iwe yasvika unofanirwa kuifarira. Ngairege kuva nguva yekuti chaita kuti umwe munhu atsamwe kana kuti atsutsumwe, but farira nguva iyoyo kuti pairi kusvika apa iwe unenge wakamira papi. The grand panorama time yatiri kusvika ine chekuita nejudgment yatingati the review of the divine judgment ichaitika pagrand panorama. Saka tisati tatsanangura nyaya iyoyo regai tingobata mbichana zano reruponeso, mastages ezano reruponeso. Number 1 tine planning stage. Mwari paakaplana kusika planet earth, Mwari akagara dare akaona zvakafanira kuti planet earth inofanira kugadzigwa pagozova nevararami vachararama vachifanirwa kurarama vakafanana naMwari. Dare iroro idare rakagarwa vatumwa vasipo, idare rakagarwa naMwari mweya mutsvene, Mwari Baba naMwari Jesu Kristu. Vakagara dare vakaplana kuti planet earth inofanira kuvapo amongst other unfallen worlds kune vanhu vasita kumbotadzira Mwari. Planning stage ikaivapo ikaimplementwa. Vapedza kuita planning stage vakaenda pastage number 2 yatingati isusu the creation stage yekuti Mwari akabva asika planet earth akarayira zvisipo kuti zvivepo zvikavapo ndomva aisa upenyu mukati meplanet earth. Zvadaro pacreation stage tinonyatso kuona kuti munhu akaiswa mumunda meEden akaita zvaakaita akatadzira Mwari. Atadzira Mwari zvikaita kuti stage number 3 ichionekwa payakatangira yezano reruponeso yatingati kuuya kwaJesu kwekutanga. Uchaona kuti munhu paakatadza pakatanga nyaya dzezvipiriso. Vana Cain vaipa zvipiriso zvavo, vana Abel vaiita zvavaiita. Uchaona kuti zvaitendeka kuuya kwekutanga kwaJesu Kristu. Jesu Kristu achifanirwa kurarama panyama kuti akunde chitema. Eona kuti paplani yekutanga munhu akapuwa hwaro hwokurarama achishanda. Kureva kuti kushanda kumurume it's a way of managing sin pazano reruponeso. Mai vachizvisa pasi pemurume wavo it's a way of sin management yakaintroduciwa kuti zvive zvimwe zvezvimwe zvinofanirwa kubata pazano reruponeso, right? Stage number 4 Jesu Kristu pamuchinjikwa ararama akunda chitema, arovererwa pamuchinjikwa, aripo anokurira chitema zvakare ari pamuchinjikwa, anomira segwayana rinofira nyika, gwayana rinomirira nyika yose kuti ive ichaponeseka vanotenda kuna Jesu Kristu nevakanga vasingatendi, munhu wese achipuwa mukana. That was stage number 4. Stage number 5 inotsanangura the second coming of Jesus Christ yaningada kuti ndo yatakamirira pari zvino. Stage number 5 iyoyo ndo yakamirirwa nemunhu wose kuti kana zvaitika izvi
panofanira kuti gozopinda ku number 6 millennium, nguva ye grand panorama pane musoro wedu wenyaya. Saka stage number 7 inozotsanangura the coming of the new Jerusalem, when the grand panorama comes to an end. New Jerusalem inofanira kuti ichigara pane rino pasi. Saka this is just in a brief the plan of salvation. So utarasaona kuti takamirira kuti stage number 5 izadziswe, tofanira kuti tigadzirire tose kupinda pagwendo gwechinomwe, the 7th journey, yandingati nini, gwendo gwatichafamba kuinda kumusoro kudenga kana tichinge taponeswa. Rega tipinde pana zvakazarurwa chapter 19 verse 11. Ndoda kuverenga pana paBhayibheri rinotiro, ipapo ndakaona kudenga kwakazarurwa, ndikaona bhiza jena, naiye wakanga agere pamusoro paro, wakanzi wakatendeka nowazvokwadi, unotonga nokurwa zvakarurama. Verse 12, meso ake akaita somurazvo womoto, pamusoro wake pakanga pane korona zhinji, wakanga ane zita rakanyorwa risina kuzikanwa nomunhu asi naiye bedzi. So uchaona kuti panapa John ari kutsanangura stage number 5, stage number 5 yezano reruponeso, stage yekuuya kwa Jesu Kristo. Jesu Kristo achibva kudenga kuuya pane rino pasi kuzotora vatsvene vanofanirwa kuponeseka, vakararama mararamiro anodiwa naJesu Kristo. Panapa pa stage number 5 ndo vanhu vachafamba rwendo rwechinomwe, journey number 7 inofanira kufambiwa nevanhu ivavo. Hazvigoni kuti kana usina kurarama sezvoda Kristu ugone kukwana pajeni iyo. It is impossible. You will not make it. It's only those vakaita zvinodiwa naMwari who are going to qualify. Saka verse ya 13 inotiyo wakanga akapfeka nguo yakanyikwa muropa, zita rake rinonzi shoko raMwari. Hondo dzokudenga dzakamutevera, dzakatasva mabhiza machena, dzakafuka mucheka wakanaka muchena usine tsvina. So uchaona kuti Bhaibheri riri kutsanangura kuti hondo dzekudenga, kureva kuti panouya Jesu Kristo hakuna mutumwa ari kusara kudenga. Vatumwa vese, the retinue of angels, they are going to flank mwanakomana waMwari achiuya kuzotora vakaita kuda kwake. Da kutondera kuti mutumwa anokuchengeta, mutumwa anewe pauri kuparidza vhangeri, mutumwa anochengeta marecords ezvaunoita, vatumwa vanomirira nzvimbo, vanochengeta maguta, vatumwa vanochengeta nyika, vatumwa vanochengeta nature, mvura, shiri, chikafu chatinogona kurima, vatumwa vane chekuita kunyangwe newedha, mamiriro ekunze, vatumwa vane chekuita nezvese zvingagona kuitika muupenyu hwavanhu. Vatumwa ivavo they will be there parwendo rwechinomwe. Saka uchaona kuti kudenga hakuna ngirozi inosarako. Vese hondo dzose dzinouya naJesu Kristu sekutsanangura kuri kuita shoko. Verse ya 15 yotiyo, mumuromo make makabuda munondo unopinza kuti arove marudzi nawo, achiafudza netsvimbo yedare, unotsika chisviniro chehasha dzokutsamwa kwaMwari wamasimba ose. Panguo yake napachidya chake pakanga pakanyorwa zita rinoti mambo wamadzimambo nashe wamadzishe. Saka panapa pari kutsanangurwa stage number 5 ye plan of salvation, apo